thing that means everything to me. 'Cause when you're in my arms, you make me prouder than anything I ever could achieve. And you make everything that used to seem so big seem to be so small since you arrived on angel's wings. An angelic affirmation, angel's wings, like letters in the sky. Now I know, no matter what. Jerusalem,
Kurang sama kek kan batu. Ora.
Ngobreva vitu yako nikubadali. Mari baba kamari wagoma. Nakale uwezeka. Ande kuma fuje. Ande kuma fuje.
zvakanaka Jesu. Akanaka bataine sumaskachalo mutitungamirire munyasi roko rwenyu resibangarwede simuzita vababa ndere mwanakomana nekufunga perere. Pamutambo unosvitsa utinawo mutsvene wejene mhandara. Saka pati nguva dzino nguva ino tinoipa kumufundisi. Inguva yamufundisi tobate basa ravo. Lengo neho kutari pano here andiudze zvataunganira panapa. Samukuru ari pano. Natezvara tinoda kubvunza kuti makatenderana here kuti tiite muchato uyu, makazwanana here navakawasha wenyu? Rugare ngaruve nesu. Ini ndiri pano sasamukuru ndinobati zvakabati chechetere hope dede takatenderana nabambo naakuwasha vachazvitaurirawo vega. Amen. Rugare kwatiri zvemufaro zvikuru sei nokuti bhuku kuna Genesis 24, 27 ne28 ukadziverenga dzinozadzisa chiitiko chatakabvunza murandakadzi. Tikazoenda kuna Isaiah 51 inotizadzisa kuti teverai tsika musatsauka padziri muronde kugomba kwamakacherwa nokudombo kwamakamedurwa. Rugare kwatiri. Amen. Ndatendawo. Rugare kwamuri. Takatenderana nana baba vangu. Haleluya. Yakangandiyani uye kuti Mwari wanje waniswa nyashe Sabata na Stera Nyalide mauya pano kuti muwaniswe muzita raMwari. Saka chiteererai zvino zvinoreva Mwari pamusoro pewaniso tsvene. Patastamende ekare tinoreva kuti Mwari wakati hazvina kunaka kuti munhu agare. Saka Mwari wakaumbira Adhamu mukadzi norumbabvu rwake rwaakatora iye Mwari amene akamumikidza mukadzi kuna Adhamu noruoko rwake. Saka zivai kuti waniso chinhu chinofadza Mwari nokuti zvaakapa Adhamu mukadzi kuti ave mukadzi wake, anodawo kuti mumwe nomumwe ave nomukadzi wake wakamukwanira. Izwaini vaviri chimbotarisai vanhu mawandira akaita kuti matisu tinoda kuwaniswa mechitaura pamberi pavanhu akadai anaya. Hatidi kuzwe nyonga inozoitwa vamwe kuti mamba ataura pamberi pavanhu. Ndo zvataura Mwari izvozvo. Patestimende itsva Jesu wakati Mwari wakasika pakutanga akavasika murume nomukadzi. Nokuda kwaizvozvo murume uchasiya baba vake namai vake achabatanidzwa nomukadzi wake, vaviri ava havachave nyama imwe. Saka chiya Mwari chaakabatanidza munhu ngaarege kuchiparadzanisa. Ani nani unoramba mukadzi wake kunze kwoupfombwe ukawana mumwe unisati asingaiti hideni vanowana vamwe. Tinodzidzawo pamashoko awa kuti waniso yechiKristu zvayakavambwa
nokusimbiswa na Mwari haifaniri kungoputswa pasine mhaka yeupfumi. Handiti mazwa kuti ndozvinoita vanhu vakanga hazvifaniri kuti mawaniswa mapiwa ndiMwari. Mwari wakati ngavate hope kwako, vatite hope kwako, bvute rumbabvu. Wakasiya dzimwe dziripo, kwakutora rumwe, kwakuya kwakuti adya mukadzi wako. Saka zvakasanganiswa naMwari, imini musambozvibata-bata. Kune vanoda kuzwa vazwe. Tina vana tiri kutanga imba itsva nhasi. Yetava kutanga. Saka tinoda kuti munhu wese vakuru navadoko vakaungana pano vaone matangire eimba nemaitire ayo. Tinase vatiunganidza kuti inini ndaakuda kuroora. Saka ndo vamunoona vari pana naStella. Ndokwanera vakaite zvokupandana bachuru kuti ukati ndinokuda ukati ndinokuda. Vakaende kunana baba kuti musikana uri apa ndinomuda inini. Bambo kwakuenda kwakupangana ana bambo nomukuwasha. Kwakumbanasa kutaurirana kuti zviro kwazvo vana ngati ngawanani. Saka vanhu vaviri ava iye zvinochibatanai maoko tuona. Saya kubatana zveni. Zvinotora kukutatitai zvinokuti kumurume mufundisi achati kumurume, iwe Tinashe ndokusawedzera vamwe vakadzi naye misi yose, ndichagara naye ndiri murume mutendi. Sezvakareva shoko raMwari. Ndizvo here Tinashe uripindura ine mufananidzo kunyora kuti mukadzi wandakabata naye, mukadzi wandakabata muruoko rwake ndiye wangu iye uyu. Wakamuda kuti wati ndinozomuchengeta, iye wandakabata uyu ndiye wandakachengeta. Zvino mufundisi achati kumukadzi, iwewe Stella, uchirevawo wechiti ndinotenda pamberi paMwari nezvapupu zviri pano kuti ndinowaniswa zvino nomurume uyu wandakabata ruoko rwake kuti ave murume wangu chose. Ndinotenda kuti ndichamuteerera, ndichimubetsera nokusamurasha, ndichigara naye ndiri mukadzi mutendi sezvinoreva shoko raMwari. Haleluya! Muri kunyora izvi yabatana Stella vati iye wandakabata ruoko uno ndiye wangu, ndakamutsara ndikamuda, ndichamuchengeta. Pese petinonga tindogara ndinofanira kugara naye ndichimuteerera ndichimuda, ndiri mukadzi mutendi. Musati machata amuchaendi kusvondo, ndotoende koonamata kuti Mwari achigara neni, Mwari ndiye unochengeta. Ndozvo zvandaita zvinezvi. Mata moda kutoende kuhwara ndokuchauya unezvi unomazinani chinani kufura. Ndinokumbira kuti mugare zvakanaka muri vaviri, muchichengetana, muchibata basa renyu zvakanaka. Vanhu vanouya mechivagashira, mechivakoerawo, mechivape zvavanonga vachishayiwawo, ndokuti munonga muri vatendi. Haleluya!